pamusoro imambo pamusoro edai tauro nenyaya yakamhangarwa naJoseph Batsirai anobva muvhileji kwamukati achimhangarira Clever Nyamuchaya anobvazve muvhileji mwamukati achimhangarirazve Tabeth Chari anobvazve muvhileji mwamukati. Clever naTabeth muri chinechi mukadzi nemurume. Ndichakumbirawo Joseph Batsirai simudze ruoko rworudyi mutedzera zvandakutaura mumashure. Ini Joseph Batsirai ndinopika pamberi pedare kuti zvose zvandichataura ichokwadi pamberi paMwari namabvo angu. Mwari ngaave mubatsiri wangu. Chiisei mboko pasi. Ndakumbirwa Tabeth Chari naClever Nyamuchaya kusumudza maoko enyu erudyi. Pandichati Tabeth Chari, Clever wotaura zita rako. Ini Tabeth Chari ndinopika pamberi pedare kuti zvose zvandichataura ichokwadi pamberi paMwari namabvo angu. Mwari ngaave mubatsiri wangu. Ndatenda chiisei maoko pasi. Joseph Batsirai nokumbira kuti uzosiwa dare muchidimbu tasakusiwa tikuirire dare Clever naTabeth wakagara pasi izvo rakasunukira. Ndakasiya Clever Nyamuchaya vari pamusha wangu vachichengeta, asi pandakadzoka ndakawana musha watengeswa chidimbu chakakura chaizvo kwangu, saka chidimbu kadiki. Baba namai Nyamuchaya zvinoreve chii kuti ndakasiya kuti vandichengetere pamusha pangu? tsangura zvinobvutsa tibate nyaya wakaita sei uchienda sei nyatsoisa umbohwo wese isati achatoziva panyaya ino yatotsanangurai zvakaitika kuzvasiya kwenyu nguva yakareba sei zvakadii? Ndakakumbira sekuru ndichengetere musha wangu. Ndisekuru wenyu? Ndisekuru wangu. Igore ripi? Ndakumbobuda kunze kwenyika 2005 ndakumbobuda kunze kwenyika. Pandinodzoka ndichada kudzoka ndozovaka musha wangu. Saka pabva ndabuda kunze kwenyika, pandakadzoka ndakaona musha wadamburwa hafu. Ndikabvunza kuti ko sekuru zvafamba sei? Zvikanzi apa ndakamboonawo padamburwa ini kobva ndazotengesa. Ndikati ndazvinzwa. Ava ndipei nhamba dzavo ndivafonere ndivaudze kuti vamire kuvaka. Kobva tazotsvaga nhamba patadziwana pandavaudza kuti regerai kuvaka pamusha ndepangu hapasi pasekuru. Kobva ndadzokera kunze kwenyika. Ndichidzoka ndibva ndaona patengeswazve mamwe padamburwa mamwe maviri mastenzi. Kobva ndati ko sekuru zvafamba sei kuti ndotengesa? Ndo zvakazopa kuti ndiunze nyaya kudai. Ndini sekuru imba kuti chi? Sekuru wangu kurudzi rwaamai. Uye ndodzi yambuya. Amai vangu kundibereka. Iwo Joseph, nzvimbo iyo wakaiwana chirudzi? Nzvimbo iyi ndakapuhwa namai nababa vakanga vapuhwa ndovakanga vapuhwa munda kobva vazondipa inini. Zvakanaka, ngatihambe. Clever Nyamuchaya, utsananguro dare maererano nezvekutsanangurwa naVabatsirai. Pamusoro pedare, ini ndini ndaigara ipapo ndakasiyiwa ipapo. Makasiyiwa nani? Ndakaiswa naamai vacho ipapo pavakaiswa. Ndaiswa naamai vacho ndakagara. Uchiti naamai vacho uri kuti chi? Anonzi mai vacho ndiani? Amai vakabereka Joseph? Ndo vakakusiya kuti ugare ipapo? Vechindita mushandi vandagara for 20 years. 20 years vakangondibhadhara mwedzi
makore mairi. Pese apa vanga vasingandibhadhari mutero ndindaibvisa. Havatozikanwi kana nasabhuku wangu chahamuziva. Sabhuku anotoziva inini. Ndindaibvisa mari yese zvinodiwa kwasabhuku zvese. Iwe wati wakasiyiwa uchigara apa semushandi wakanga wabva ku? Kwamurewo. Wanga wabva kwamurewo? Ndobva wanzi chigara pasi chengeta semushandi? Zvakanaka. Pazotaurwa nawe kunzi pakatengeswa pamunda. Hongu ndakatengesa. Kebheni yandaigara yakadonga. Haingasvike 20 years yakangomira chete. Yakadonga kebheni. Ikataiwa. Iwe wangu ataiwa sekuru. Vakai mugare. Pandatanga kuvaka. Akati vakai sekuru mugare ndiani? Ndamai vake yaJoseph Manzi. Amai vari kupa? Vanogara mugorodheni. Saka kutengesa akaupa simba rokutengesa pamba muchengeteswa ndiani? Ndamai futi? Aiwa. Havana kundipa ndiyo simba. Makarova nesimba rokutengesa pasiri penyu pamukuchengeta muri mushandi. Makore acho nanga wandiso vasingandipe kana pei kana chi. Uye imba yangu yange yadonha kebheni yacho. Kana uri mushandi ushanda panzvimbo, kana watadza kubhadharwa, kune kumatara anoyananisa izvozvo, kwete kutengesa chinhu chisiri chako. Pakatengeserwa vanhu vangani pana? Vatatu. Waitengesa nyika yaani iwewe pawaitengesa? Aiwa. Chanyemwerera muchitaiwa. Nyemwererai muchipa mhinduro. Iwe une ukama nevhu rawakatengesa? Ndina. Saka wakaritengeserei? Ipapo pakakanganiswa changa. Pakatengeserwa vanhu vangani pana? 4. Vese vakavaka? 3 vakavaka. Vanhu vacho vese vakavaki vakatengeserwa ipapo vari 4 ngavabve ipapo. Ngavabhiwe mari yavo kwavakaendesa vabve ipapo. Vari munero navo? Hanzi vari muno here. Asika zviri pachena kaizvo. Imi makatengesa vanhu pasiri penyu. Dai mamune gakava rekuti hamuna kubhadharwa. Matara anoyananisa ekusungisa munhu afanira kupai mari yenyu aripo matara api. Ini ndakasinza pakambani pemunhu ndakasapiwa mari yangu zvino ndakutengesa kambani yemunhu. Zviri pachena kaizvo. Pamusoro imamo. Ini ndechikumbiro chokuti ngopindura tinzwe zviri pachena kaizvo. Handiti? Kana uri pakambani yemunhu, uidhiraivha bhazi remunhu akasakupa mari yako unotengesa bhazi iro. Wakaita zvisirizvo. Wakatengesa panhu pasiri pako. Handiti? Iko zvino mari wakatengesa nemari yacho neyafanira kuchibhadha zvinoenderana rakanozviendera ndiani. Dai wakona ndaita dambudziko rokuti handisi kubhadharwa mari yangu. Wakaenda kumatare kana kuya kuna mambo. Uyananisa. Kwete kutengesa. Kutengesa kwacho ivhu racho nakubvumidza. Nhasi uno vanhu vakatengesera ivavo, handiti? Unogona uchinowadzera kuti pandakatengesa pasi pangu. Ndozvakafanira unovaudza. Kuti hama dzangu ini panapa ndaitongosenzai. Mudzi wemunda ndeushi. Ivhu ndiramangu chinamhora ndakatengesai pasiri pangu. Zviri pachena kaizvo. pamusoro kopanhau yemutero ndindaitera pamutero maiendesa mari kupi kugoromonzi? ndaipa sabhuku wangu. Yaienda kugoromonzi. Iyo imari yegoromonzi. Asi ava ndivo varidziva. Still ipapo kana waiteera kuratidza kuti mushandi akavimbika unomuna kupinza basa. Nangu dangoswa pateerera kana sendi kanzura yaipatora kuti hapana kuteerwa ndaingoramba ine chikweretu kanzura. Dai wakazomhangara kuti handiti ndaisenza apa nditomubatsira kuteerera nemari yangu asi hana kundibhadhara mari yangu saka ndauda mari yangu yekusenza kwese kwandakaita nemari yangu andaibvisa kumutero.
kuteera inonzi development levy $3 ani ndiyo mari yacho inonzi development levy kuti uri kugara munzvimbo ushandisa rod dzemo zvikoro zvemo mugwagwa yemo nezvibhorani zvemo. pari zvino uyu ari kugara kupi Clevo? Clevo ndikugara ipapo. Anogara ipapo Clevo adzokera kwaMurewa ndokune ivhu rako machinamhora hamuna ivhu rako dzokera kwaMurewa kuivhu rako nokuti wabva kwaMurewa wakutoya wazoita pati yekutengesa ivhu remachinamhora. Handizivi kuti kwako kwaMurewa kwawakabva iwo nhaka yako iwo yatengeswa. Ngati yako iwo nhaka kwaMurewa yatengeswa here? Kusei uri kutengesa iye vangu? kwaMurewa kunotengeswa nzvimbo sezvamakaitapo. Zvakanaka, tingaswirere. Joseph, isa vanhu vese varipo wabve ipapo. Utore nzvimbo yako, ushandise nzvimbo yako sezvangaita. Kana aine chichemo chakano, ngaazive kwaanoenda nechichemo chake. Asi ndikukumbira pane pavari kuti mastand 4 ai yechifonyi haiziyana. Wandati uya handi anoziva nzvimbo yake. Anoziva nzvimbo yake here? Vakatengesa. Ndati anoziva nzvimbo yake here? Anoziva. Ngaatore nzvimbo yake yese sekuziva kwaanoita. Ngaatore nzvimbo yake sekuziva kwaanoita. Ani nani aripo ipapo ngaamuudze kuti kugara kwenyu kwamakaita panapa kuri kunze kwemutemo. Ini ndini muridzi wepano. Nyangwe kana paine chivakwa chiripo kana chii, munhu ngaateedzere mutemo. Tese tirarame tiri pasi pemutemo. Muridzi wenzvimbo atore nzvimbo yake sezvairi. Mazvita. Nzvimbo iyoyo Joseph ukaramba uchisiya yakashama saizvozvo usadzoke kudaro uchinditi mambo zvazo. Ndati vanhu ivavo ngavara. Ende nzvimbo iyoyo make sure kuti you secure it vanhu ivavo wabva ipapo. Tiragoramba tichiita matambudziko. Kana maenda kunze kwenyika zvimwe zvinoda kusazvitwa kuno kunoti kune nzvimbo yenyu itai muri kwamuri iko kumuchengetedza nzvimbo dzenyu. Muchida hatipi munonyaya here vari kusaina itu vasiri kusaina hati kudei.